panguva ino inonyatsa kuonekwa kunzi maplans ezvigananda aiwa ari kulika. The fact that the ruling party inozama kuda kukipa information yayo confidential, but before they execute their plan kunoonekwa kunzi some of their documents anolika. Zvabva zvanyatsa kupa a true indication yekuti ZANU-PF is facing resistance from within. Kuti wasubscribe like what on the bell icon. Yesterday vanhu vakaona this leaked memorandum yamuri kuona kuti aiwa ndo yana Jacob Mutenda maspeaker of parliament pamwe chete aiwa nema legal affairs minister vari kuuya panapa vachinzi they want kukupinda muparliament nethe cabinet vachibhekwa netheir 2/3 majority kuti vauye vakwanise kuchinja mutemo munyika yezimbabwe. Panapa toona kuti majaraja achikomera chiti there are ZANU-PF MPs like Castor Muteo who are excited at the prospects of being in parliament until 2030. These are the MPs, among others, who are propping up the Mafidi dynasty. I've been warning people about the plot to create a family dynasty which claims ownership of Zimbabwe. Tomashoko anouya panapa achikonfirmwa naMajara Jairus. Majara Jairus akapa critic aiwa yeZANU-PF pamwe chete nethe first family aiwa kutanga kunana 2022. Right now tiri kuona kuti mashoko aitaura achiva success pamusoro peyaanoti eMafidi dynasty yaanoonekwa kunzi aiwa the first family panguva inoi inoda kurana aiwa Zimbabwe maybe it's their business or something like that according to Majara Jairus. Ndo mashoko anouya achitaura. People they doubted him, vanhu vachitaura zvakasiyana siyana vachiti aimaona Majara Jairus magara munongovenga the ruling party this and that, but panguva ine zvauri kuona kuti even kanocheka is yendo yex yaMajara Jairus munonyatsa kuona kuti the Mafidi dynasty yanga iri nhau yakataura kubva kudhara, but panguva inoi achiva panapa achiti there are some ministers vakaita sana Castor Mateo vari kuya panapa achiti these guys vanotofara vachisupporta the Mafidi dynasty just because they know kuti vanovo endorsed muparliament. Their period yanenge vari muparliament vachidyawo mari yeThe government inenge iri extendiyo. Mashoko ari kuya panapa ari kurambwa nevanhu vatiri kuona kuti that's why mavoices akaita saBombshell Geza they are rising up against the regime. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi kana comment section yedu mafunguro enyu. So unsubscribe.